Jesus. Amen. Anufarira Jesu. Amen. Glory be to Jesus. That will be praise and worship. That will be Glory be to Jesus. We will say, Lord, Pastor, it me away. Who to Aisha Zadanaka or where we buy a man. What is that you call of it out to look up one of our facts? Out to carry or a daddy. That's the most difficult room to wear out to carry or a daddy. Look for one of our facts. Zitara Jesu, amen. By Jesus. Matthew chapter number 15. And I will read from verse 21. Matthew chapter 15, verse 21. Leaving that place, Jesus drove to the region of Tyre, Sidon. A Canaanite woman from the same country cried out, Lord, Son of David, have mercy on me. My daughter is suffering terribly from the demon. Jesus did not answer a word, and so his disciples came to him and begged him, Send her away, for she keeps crying out after us. Amen. Amen. Verse 24, he answered, I was sent only to the lost sheep of Israel. Amen. In a vision, not to the lost sheep of the house of Israel. Amen. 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 My Jesus. We can go jump back. Verse 28. Then Jesus answered, Woman, you have great faith. Your request is granted. Amen. Amen. In a vision, at Sandam great faith to make it. Amen. Matthew chapter number 10, verse 5 and 6. Matthew chapter 10, verse 5 and 6. These 12 Jesus sent out with the following instructions. Do not go among the Gentiles or enter any town of the Samaritans. Amen. Verse 6. Go rather to the lost sheep of Israel. Hallelujah. Jesus one more time. Amen. Doda kuterere. Pete kuterera chete. Ungofamba neni parwendo rwatoda kufamba muzita raJesu. Ivauneni muzita raJesu. Amen. Scripture iri ndakamboriparidza rakamboparidzwa kakawanda. But there is something chandakatanga kudzidza. Zvinenge panopiwa naJesu parable kuna Luke chapter 16. Ngazonditeereresa. Jesu unopa parable yekuti kwakanga kuina baba vakanga vaine vana vaviri. Uchitarisa the way ari kupresenta nyaya, munhu ane musoro kana kuti main actor panyaya yacho ndibaba kwete vana vaviri. But kazhinji tichiparidza nezvevana vaviri tisingatsanangure nezvababa. Ndava hakuna kunzi kwakanga kuine vana vakanga vana baba vavo. Panzi pakanga paina baba vakanga vaine vana. Zvichireva kuti nyaya iripo ine chekuita nababa kwozouya vana. Mwari ngaatibatsire. Parable dzaJesu achitsanangura wainyatsoratidza kuti main actor panyaya ndiani. Kuitira kuti kana wakuiverenga uchistada gara wakaziva kuti main actor panyaya ndiani. Now Bible yandaverengesa isi parable, but it's the gospel according to Matthew. Amen. The gospel of Jesus Christ, the good news dzakaunzwa naJesu, but dzichinyorwa according to Matthew, kana kuti iri interpretation kana kuti kuri kunyora kwa Matthew. Sanonoti ubate kuti nyaya yese yazorehwa main actor panyaya haangamboite Zakeyo.
haangabhoite Lazarus, haangabhoite Peter kunyange akaita nharo. Main actor panyaya pari kunyorwa nyaya dzaJesu according to Matthew. Zvireva kuti uchitarisa neziso raJesu kuti Jesu wacho panyaya yacho wabuda papi ende zvarevei. Chinyatsondibatisisa nyaya yakaverenga ndakabvotsanangura ndikabhoiparidza nezvepati yemudzimai. Pandoda kuratidza imwe pati yaJesu panyaya iyi. Jesu wakati wayambukira waenda kuguta rainzi Tai. Bhaibheri ndopa rinoti wakavingwa nemudzimai weMakenanites. Wavingwa nemudzimai weMakenanites akasvika akati, Jesu, have mercy, Lord, have mercy on me. Mwana wangu sikana wakabatwa nemamhepo. Vandoda kuti uzive ndava Matthew uchinyora i3 vanhu vakanyora magospels. Woti4 wacho anonzi Johani, kubhuku raJohn ndizvo. John achinyora wakanyora the Church of Jesus Christ. Luke achinyora, Luke akanyorera kumaGentiles tsamba yake maringe negospel raJesu. Mark achinyora akanyora kumaGreeks maringe negospel raJesu. Matthew achinyora wakanyorera kumaJudha achivakonvinza kuti Jesu ndiye Messiah wenyu maringe negospel raJesu. Matthew uchinyora haadi kubuditsa kuti Jesu akadyidzana nevanhu vakanga vasiri maJudha. Ndava waida kunokonvinza maJudha kuti Jesu akatumirwa imimi. Pana ndiri naye panapa? Pana ndiri naye panapa? Nauteereresa. Jesu wakatombodedza vadzidzi wakavati huyai kuno muri 12 kudai. Ndakuda kukutumai kunoparidza. Handisi kukutumai kunotanga yenyu ministry kunoparidza nezvangu Jesu. But ndichikutumai kunoparidza ndoda kuti mudzidze zvinhu izvi kana mava kunoparidza. Endai musende kune vanhu kana kuti kune nyika dzisiri dzaIsraeri. Musapinde muvahedheni. VaIsraeri aisave munhu aisatenda, yaive rudzi rusiri rwaIsraeri. Musapinde kumaKenanites musavaparidzire vhangeri, but rather tendererai muparidze kune vana veIsraeri vakarasika. Jesu wapa instruction kuti varume mukaona mapiwa mukana wekubata maiki, make sure kuti hapana muKenanite pakati penyu. Ndava musaparidzire maKenanites. Uye ndaverenga kuna Matthew chapter 10. Asi endai munoparidzira kuvana veIsraeri vega vakarasika. Zvireva kuti in other words Jesu uri kudisqualifya maKenanites kuti haakodzere kunzwa vhangeri. Glory be to Jesus. Kuti zvimeke sense teereresa. Jesu wakauya ari paOld Testament, Old Covenant. Nekuda kwekuti hakuna munhu akagona kuzadzisa Old Covenant, including Moses wacho. Ndava Moses, he was the first man to break what? The law. Amen. Jesu akauya kuzozadzisa Old Covenant kuti uintroduce New Covenant. Ndava isina kuzadziswa haigona kuintroduce New Covenant. Saka Matthew iOld Covenant. New Covenant inotangira pakashedwa ropa kana kuti palast supper Jesu paakapa vanhu waini. Amen. Now Jesu uchiuya uri kuteedza murayiro yemuOld Covenant kuti atry by all means kuizadzisa. Glory be to Jesus. Old Covenant Mwari wakanga wakapa murayiro wakati kana ndazokupai nyika ichipikirwa naMozisi, ndoda kuti mumeke sure kuti dzingai maKenanites munyika yacho inotonzi Kenani yandiri kunokupai. Vonogara dzimwe nyika ivo vari vava nezita rinonzi Kenani. Zvikati mekai sure kuti pakati penyu havapo musateerere vamwari vavo. Ndava negore ramuchatanga kuzviita kuasosieta navo. Mucharwara nezvirwere zvisina akamboona. Muchaita mamota zvisingamvisisike. Muchatanga kukundwa kuhondo zvisingamvisisike. Saka mekai sure kuti imimi navo hamudyidzane. Jesu uchituma vadzidzi ndokubva kuti kana maendako mekai sure kuti hamuparidzire maKenanites.
vamwe vese ngavaparidzirwe vhangeri, but kwete maCanaanites. Paridzirai Israeri chete. Tsvagai vanenge vakarasika vasingade kunamata, but vari vemumba yaIsraeri ndo vamunonoparidzira vhangeri. Glory be to Jesus. Mudzimai ndobva wauya akati, Jesus son of David, Lord son of David, have mercy on me. Unaziva here kuti Bible rinoti Jesus learned obedience through the things that he suffered. Kudhara ndaifunga kuti suffering inongouya from outside, but suffering inogona kunge iri internal. Amen. Hanzi kana wakambosvika level yekuti unozwa kuti ndiri kutambudzika, but not zvichibva kunze, zvichibva mukati mangu. Do you know that sometimes you might suffer to make a choice in life? Vana vechikoro vanozviziva, wapedza A level unogona kupinda nguva yekuti unototadza kurara uchidhibheta kuti ndoita program ipi. You are suffering from inside to make a decision. And you know that every day upenyu hwemunhu, munhu wese anotombosafa to make a decision. Kune vanotosafa to make a decision akamira pawardrobe ndopfeka ipi. Abata yasi, ainayi adzosera aita se. It's part of suffering. Bible rakati Jesus learned obedience through the things that he suffered. Vakatuone chinechi. Jesu wauya kuzozadzisa murayiro wakatenderedzwa nemaJudha. Wapedza kutenderedzwa nemaJudha, umwe musi uchiparidza wakatodza vanhu kuti kana makuparidza musapinde muguta remaSamaria, musazoparidzira zvekare maCanaanites nevanhu vasiri vemuIsraeri. Now Jesu wabva wavingwa nemunhu wavakataura kuti musaparidzire. Naza ndakadzidza kuti pane vamwe vanhu vajaira chechi, vakutoziva protocol yechechi, vakutoziva zvekuita muchechi, panoimbwa nepasingaimbwe, panodonhwa nepasingadonhwe, pekuchema nepakusachema. Koita umwe munhu wekuti anobva from nowhere, haana kana idea yekuti chechi chiwo ndiani. Kwamuri muudza kuti father kana kuti apostle hazvinzwisisi, but maari angori nepfungwa dzekuti ndofanira kuropafadzwa, ndofanira kuitirwa zvakanaka. Mudzimai ari kuuya kuda kuzodzingirwa dhimoni, but haana kana idea yekuti pane semoni yakaparidzwa kuti vakadaiswa vabatsirwe. Iwe unoziva kuti pane pamwe pekuti it's good kudzidza maprinciples aMwari, ndo anoprodusa mamiracles. But pane umwe munhu anogona kuuya ari very desperate for a miracle. Haana kana idea kuti muchechi munosinzwa goko zvaita sei, ndinodaira zvaita sei, but mwoyo make ari kuziva kuti somehow one thing that I know is ndichidzokera kumba ndofanira kudzokera ndine miracle. Vanenge vakasangana nevanhu vekuti haana kana idea kuti kunonzi kunamatirwa, anoti ndauya kuzoyereswa nekuita sei, but pfungwa dzake amunyakunzwisisa chinhu chaari kuda. Dzidziso dzinyare dzekumapostora, asi pfungwa dzake unoziva chaari kuda. That was the issue yakaine Canaanite woman. Zvanzi, have mercy on me. Bible rinoti Jesu wakaonoti ataura pasingataurwe, ende ataura asingafaniri kutaura. Iwo pane zvimwe zvekuti unofanira kupfuura malaws evanhu woita ungonopenga kuti Mwari akunzwe. Ataura pasingataurwe, ende ataura isiriyo type inobvumidzwa kutaura. Jesu ndobva waramba wakanyarara. Bible rinoti vadzidzi havana kumbovingwa nemudzimai. Ende chinondishamisa ndechekuti Bible rinonzi Jesu waisatozikanwa pakati pevadzidzi vake kuti Jesu ndeupi, uyu ndeupi, uyu ndeupi. Vaiti vakamira nevadzidzi, munhu aitadza kuziva kuti Jesu ndeupi apa, aingoziva kuti aripo. Bible rinototi Jesu wakatengeswa nekisi. Judhasi akatoita mari yekugona, nekuda kwekugona kutsaura kuti aiwa uyu ndiPita, uyu ndiJesu chaiye. Zvireva kuti kune vanhu vaida kuuraya Jesu vaisaziva kuti Pita ndeupi, Jesu ndeupi. Vari ndandibatsire. Mubvunzo wangu woti number 1,
aziva sei kuti Jesu ndiye uyu. Ndava waigona kuenda kuna Peter wonoti Lord have mercy on me. Hanzo yaPeter taida kutaura ndava Peter waiwomoka. But Bible rinoti wakaenda pana Jesu wakati have mercy on me. Yata kutsanangura chinhu wani. Zvinhu zvaMwari, zvinhu zvedenga, it only has to be revealed to you. Without a revelation, you will never understand anything. You need a revelation kugona kudiscern kuti ndiye Jesu. Bible rinoti wakaramba ukanyarara. Vadzidzi ndobva vatendeukira Jesu. Vakati Jesu, mukadzi uyu mudzingei. Kwete nekuda kwekuti ari kukunetsai, anotinetsa isusu. Mudzingei mukadzi uyu, ndava anotinetsa isusu. Chikonzero number 1 ari kunyatsokuziva kuti mukadzi uyu ndotaikidza tikambodzwa naJesu dzasiparidzirwe. Adzipiwe mukana wekutaura muchechi adziite sei, ndedzekuignora. Zvikati Jesu mudzingei. Kwete kuti munyararidzei, ngatobva pakati pedu ndava unotinetsa. Bible rinoti Jesu ndobvaona kuti no, zvataurwa nevadzidzi zvine chokwadi mukati. Regedza ndidzinge mudzimai. Pakumudzinga ndofanira kumuratidza chikonzero ndamudzingira. Zvikanzi ndakadanwa chete to the lost sheep of the house of Israel. Usazoti ndine rafu straight. Pandangoyezokudza kuti sorry, wauya klasi isiriyo, ini ministry yangu ndakadanirwa kunenge the house of Israel. Saka tigone kupa chingwa chevana kuimbwa. Glory be to Jesus. Glory be to Jesus. Glory be to Jesus. Glory be to Jesus. Vanoda kuti ubatisise word raatsanangura rekuti have mercy on me. Haana kutsanangura grace. Ati have mercy on me. There is a difference between favor, grace and mercy. What you have mercy on me. Amen. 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 What you know the mercy from Greek you know the hello. Amen. Have mercy on me. Have hello on me. Amen. Mercy chiboreva kuti chi. Glory be to Jesus. Have compassion on me. Grace is unmerited favor. Amen. Ndiwanire favor kunyange ndisina zvandaita. Chingondiwanirawo favor. Mercy, have compassion on me. Let me underline. In other words, in the definition, it's feel pity for me. Shona ndinzwirewo tsitsi. Tereresa, ndoda kuti uzvibate. Tereresa. Chinonzi have mercy kana kuti feel pity on me. Zvine chekuita nechinhu ichi. Amen. Number 1, panofanira kunge pane rudo. Amen. Jesu akadzidzisa kuti ida umwe wako sekuda kwaunozviita. Amen. Chinonzi rudo chiri different from faith, but zviri zvinhu tu zvakafanana. Amen. Faith kubeliever on things. Amen. Faith is the substance of things hoped for. Amen. Haufungati ndine faith nemunhu. Amen. But unoti ndine love nemunhu, ndine rudo nemunhu. Amen. Chinonzi rudo kubeliever mumunhu. Kana kuti love kubeliever mumunhu. Faith kubeliever muzvinhu. Amen. Zvikanzi naJesu, zvikanzi nemukadzi have mercy on me. Ndoda kuti muende paposition yangu. I know I don't qualify. Handizive protocol dzechurch. And handisingazive kuti tinomira muparidza mupedza here kana kuti tinotanga tadedzera. Handizive language yemuchechi handisati ndaibata. But ndoda kuti mungopinda mutsoka dzangu. Mwana wangu sikana ndiye ari kurwara. Une mamhepo akamubata. Jesu unayo nyaya yangu yakadaiso. Zvitorei kuti ari wenyu mwanasikana arwara ane mamhepo akamukubata. Maitanga mapedza service here mozonamatira kana kuti maitanga madhila naye. Have mercy. Inzwaiwo zvandiri kunzwa. Takuraiwo mutoro wandaka
ugone kuadresa nyaya yangu. Unoziona kuti kune masituations ekuti anoda kudenwa kuti Jesu aekte. Haiwe, that's what I told you. Have mercy on me. One day Jesu uchidzidzisa parable kuna Matthew chapter 18. Une parable yakatsanangura ikati kune munhu waipota achibira master wake angane zvikwereti. But waine mutaririri wamaster wake Bible rinoti aipota futi achipa vanhu zvikwereti on behalf of the master. Master aona kuti ane chitsotsi chaakaita. Zvikanzudza mari yangu zvinonzi munhu bva waregererwa nekuda kwekutadza kwaangaita. Iye aifanira kunosungwa. Bible rinoti waregererwa namaster wake bva wasimuka akaenda kune vanhu vanga vane zvikwereti zvake vese. Wakasvika ukadhimanda kuti ukasandipa mari yangu ndinotokuendesa kujeri. Zvinonzi waivadhonza uchivakandira mujeri wakati ndoda mari yangu. Uchikanganwa kuti iye waregererwa anga achifanira kuenda kujeri. Glory be to Jesus. Unaziva here kuti kune chimwe chinhu chinondishamisa. There is a certain way inoita Mwari. Jacob unoda ropafadzo ramukoma kunyangwe asiri aifanira kuwana blessing. Waenda kuLabhani unonotsotswa. Unosimudza musoro uchiti iyo uchiziva kuti ropafadzo rauri naro wakatoripawo. Usaka wazodirwa nhasi. Tereresa. Have mercy on me. Mercy dzine chekuita netsitsi. In other words, kukudza Jesu kuti ndinzwire iwo zvandiri kunzwa. Irrespective yekuti ndatadza kana kuti handinyatsozive kupresenta nyaya yangu kana kuti ndauya time isiriyo, but ndinzwire iwo zvandiri kunzwa. One day Jesu unonamatira munhu pasabata. Kwakauya maFarisi akati, Jesu, zvawaita izvi hazvitendero. Wakafanira kusiya shasha ichirwara kusvikira sabata rapfuura. Wozomunamatira, hatina nharo nehealing but tine nharo nezuva rawazviita. Jesu ndombo wabvunza akati, varume hatidi kumboenda kure. Dai wanga uriwe une dhongi rawira mutsime. Tokudza kuti isabata risiye rakadaro, wairisiya here? Ndava nyaya iwakurumidza kuitonga usina kutora kuti zvinenge zvawira inini. Dai wanga uriwe une dhongi rawira mutsime, dhongi zvaro risingadyiwe nyama. Tokudza kuti nhasi usashande isabata, wairisiya riri mutsime here? Glory be to Jesus. Kune zvimwe zvinhu zvinoitwa nenyasha. Kune zvimwe zvinhu zvinotoda tsitsi dzaMwari kuti Mwari vapindire. Tereresa. Jesu murayiro unawo une zviri kumusungirira. Wakatarisa vadzidzi. Uri kunyatsoziva kuti vakatarisa. Vanoda kuziva kuti uchaita sei naye. Iwe wanga wakanyora kuti vakadaiswa havabatsirwe. Uchaita sei nesituation yake. Iro Bhaibheri modziso kuti wauya kuzozadzisa murayiro. Wakanyatsonyora kuti haikonai kuassociata nemaCanaanites. Glory be to Jesus. Glory be to Jesus. Glory be to Jesus. Vale, kune dzinodzi tsitsi dzaMwari. Don't declare service ino ichipera tadziona pamusoro peupenyu. Zvadzinoita tsitsi dzaMwari hadzingouye chete segrace dzinoti ukwalifayiswa chete. Dzinotouya pane murayiro unonzi hazviitwe. Zvichitonzi hazviitwe kwete nevanhu chete, kana naye Mwari achitoti hazviite. Jesu pressure yanga nayo yanga yekumeka decision. Ndomunamatira here upora. Akapora vadzidzi vachatii maringe nevhangeri ratakamboparidzwa. Ndomusiya here achienda, but wanditi Jesu inzwai wose zvandiri kunzwa. Dai anga
kusiyana nezvekuti ndiri muKenanaiti, mwana wangu muKenanaiti. Dai anga ari mwana wenyu, mainzwa sei? Mwanasikana wangu akabatwa nemamhepo. My Jesus, my Jesus, my Jesus. Kune zvinoita Mwari kana tsitsi dzake dzapindira. Do you know kuti Jeriko yanga yakatakura chiprofita chinozourayai vanhu vese varimo? Vanhu vaifanira kurarama, vanhu vanopforowa rudzi kana kuti dzinza revanhu vakambozorerwa madhoo avo ropa. In other words, vana veIsraeri vese vakanga vakatakura a sign yeblood mulife mavo nekuda kwelembu rakasacrificewa musi wavakasunungurwa. Kusvikira vazotoita mutemo wakagadziriswa zvikanzi chikovapaiwo jira dzvuku arirembedze pawindo rake. Akashaya lembu, but nekuda kwetsitsi chikomupaiwo jira dzvuku arirembedze pawindo rake. Bhaibheri rinoti Rahabhu chifeve chakasiyiwa Israeri yese ichiparadzwa nekuda kwejira dzvuku, kunyange asina kuwana ropa regwayana. Varume, kune zvinoitwa naMwari, kune zvinhu zvinodenha Mwari kuti Mwari upindire pama-affairs evanhu. Glory be to Jesus. Kune muprofita wakashamiswa naJehovha. Bhaibheri rinotsanangura richiti ndakamuona wakapfeka gemenzi rakanga rakatsvuka richiita sekunge munhu aibva kunotsika-tsika muzambiringa. Ndakati munobvepi? Zvikanzi ndiri kubva kunorwa nevavengi vako. Uchinyatsoziva kuti ma-affairs evanhu anofanira kudhilwa nevanhu, but kune zvimwe zvinhu zvekuti Mwari uneri kana wapindira woti kana ndichasiya chigaro changu chenyasha, ndichachisiya naGabriel vosara vachirumbidza pasina Jehovha, ndimboya panyika ndigadzirise nyaya kusvikira zvinhu zvanaka. Rukudziva kuti kune mumwe munhu wekuti ukadaro usina zvakawanda zvaunoziva nezvekunamata, but une shungu mumwoyo mako, une chinhu chauri kuti Mwari ndikadaro situation yandiri nhasi inogona kunge yakakonzereswa nekuda kwekuti ndakaviolate kana ndakatadza kufolowa mamwe principles muupenyu. But one thing chandiri kukumbira, have mercy on me. Ndinodaro ndisiri mwana wekwaIsraeri, ndinodaro ndisina birthright inobva kudumbu raJacob, but chandiri kukumbira chinhu one, have mercy on me. Ndinoziva kuti kune pekuti kune situation yekuti kana iri pamunhu munoti anokodzera, upenyu hwawo mandava wakapfuura maticha nerekeni. Panoita kunge pasisina dhoo rako rekupukunyuka, but kunyange upenyu hwaoma unogona kuita action inobva Mwari. Chaunogona kukumbira pamberi paMwari chinhu one, kuti Mwari wee, mungatadza kundiwanira zvimwe, but have mercy on me. Chigotarisa your life yandiri kurarama and have mercy on me. Feel the same. Feel the same. Feel the same. Feel the same. Mercy dzinoqualifyisa vasingaqualify. Dzinokonzeresa. Have mercy on me. Mwanasikana wangu inodaro isiri problem yangu. Une vanhu vauri kuziva ivo, hama dzako, shamwari dzako, vabereki kana vakoma nevanin'ina vauri kuti Mwari izvezvi tichinamata kudai so, pari pacho hapana kumira mushe, but takakumbira Mwari nyasha tikati Lord have mercy on me, ndiwanireiwo tsitsi. Unoziva here kuti itori tsika yaMwari. Kune vamwe vanhu vaakadana vaita kunge vanga vasiri muprogram dzaMwari dzekudanwa, but nekuda kwetsitsi vakadanwa. Kune vamwe vanhu vaMwari vakashandurwa upenyu nekuda kwetsitsi, kwete nekuda kwezvakawanda. I know vanhu vakadanwa naJesu ari mujeri, kwete mujeri yekuti apomerwa zvaasina kuita, ari munhu aidhakwa, ainwa doro, mujeri. Mwari wakamuwanira tsitsi.
ndakakuvhunza kuti nhashi tsitsi dzinoburuka pamusoro peupenyu hwako, dzinoburuka pamusoro peupenyu hwako, dzinoburuka pamusoro peupenyu hwako. Unogona kunge uri disqualified like a Canaanite woman nekuda kwebackground yekuti hauna choice yawakaita kuti uzvarirwe ukoko. Hauna choice, haana kusarudza kuti ndoda kuzvarirwa kwaKenani kana kuti kwaIsraeri. Wakangori kana wazvarirwa kwaKenani. Unoziva kuti kune masituations ekuti hausarudze kuti unoda kubarwa nani, baba vako vachange varani. Kune zvimwe zvinhu zvekuti unogona kudisqualifyiwa nekuda kwebackground, but chinhu one chinokuqualifya kuti Jesu chinotarisa life yangu, have mercy on me, ndiwanirewo tsitsi. Ndinodaro ndisingaqualify but ndiwanirewo tsitsi. Number 2, kwaita zvinhu zvekuti you actually know kuti ndine pandakatovhiringidza. Ndakambodzidzisa nezvemafoundation. Pane zvimwe zvinhu zvekuti unonyatsoziva kuti Mwari ndakatogara ndavhiringa pamafoundations eupenyu hwangu, but chandakungokumbira chinhu one, have mercy on me. Have mercy on me. Situation yandava, have mercy on me. Dzinonzi mercy dzaMwari kungoti Mwari, I need your emergency. Unoti mungoti atenda zviri emergency. Musatarise zvakawanda, musatarise zvakawanda, musatarise offering yangu, musatarise kuti ndane makore mangani ndichinamata, ndinoziva mavhesi mangani, but ndauya nhashi tirikungoti have mercy on me. Have mercy on me. Have mercy on me. Have mercy on me. Unoziva zvinoita pane nzvimbo wedhirinonzi mercy, pane nzvimbo yainzi Mercy City muBhayibheri. Amen. Yanga iri paaki yaMwari, yanga ine nzvimbo yanga iri pakati pacho painzi Hall of Holies. Manga mune inonzi Mercy City. Mercy City kwakanga kune miti miviri yanga yakamiswa iri miviri. Miti yaikotwa negold. Miti chiri chinhu chisina value chaipiwa nevalue, chaipiwa value negold rakakotwa. Yakotwa negold, kwaita nzvimbo yanga iri pakati yainzi Mercy City. Amen. Mercy City. Amen. Kunyangwe pakanga paine zvinhu zvairamba zvichiudza hasha dzaJehovha. Hasha dzaJehovha dzaimiswa neropa raiswa ipapo painzi paMercy City. Why? Ndava muArk of Covenant makanga mune zvinhu zvairangaridza Mwari hasha dzake. Mwari pese paaiona mana, kunyange yakanga yatumirwa naMwari, mana yaibhowa Mwari, ndava yanga isiri idea yaMwari kupa vana veIsraeri mana. Glory be to Jesus. Mana yakatouya nekuda kwekuti vanhu vakanga vapopotera Jehovha. Chinondinetsa ndeichi, tereresa. Vazhinji mukashamisika kuti nei mana yakauya nekuti vanhu vanga vapopotera Jehovha. Bhaibheri rinoti for 40 years akabva nebhutsu dzake ari mwana mudiki, akasvika uku ane 40 years dzaingokwana. Akabva nehembe dzake ari mwana mudiki, ane 40 years dzaingokwana. In other words, hembe dzaikurirana navo, bhutsu dzaikurirana navo, hadzaipera kunyange vanhu vaifamba rwendo. Amen. Zvireva kuti chaishanda yaive imwe special grace dzaMwari dzaikonzeresa kuti zvinhu zvinofanira kupera zviregedze kupera. In other words, Mwari atiregedza kuvapa chingwa, aida kuti vagone kurarama futi vasingadye but vasinganzwe nzara. Ivo nekutadza kutrasta Mwari ndokubva vachema vakati tinoda mana. Mwari kubva wavapa but uchivapa mana according to Psalms zvinonzi wakatovapa ndavanga wakatsamwa nekuda kwekusatenda kwavo. Nhasi hembe dzamakapfeka wakabva nemabhutisi, izvezvo wapfeka jombo wamurume mukuru. Bhutisi rakakurirana netsoka kusvikira pajombo. Nei uchiramba kuti dumbu rako rinogona kugara 40 years usingazive nzara. Mwari ndombovadzwa hasha. Wadzwa hasha ndombovadza vana veIsraeri kuti chandinoda kuti muite, chitorai mana moisa paaki. Ndava pandiri paMercy City, pandiri chaipo pakatariswa nemacherubims, ndiri kuona hasha dzangu. Ndava according to Psalms
zvinonzi chigaro chaMwari chinorira mheni pasi pacho. Wakagara wakarelaxa pasi pacho hapaterereka hapaoneke. Ndava pane mheni dzitori redi kuuraya vanhu, but iye unotogara ipapo. Unoda kubatisise chinhu ichi. Unoziva here kuti muupenyu chaiwo kufamba nemota yauri kuziva kuti tairi racho uri kuda kubva unenge usina kudzikama. Ukafamba nemota yauri kuziva kuti ine maproblems unenge usina kudzikama. But Mwari unotogara pachigaro chinonzi pasi pacho pane mheni. Wakatonyatsorelaxa uchinzwa kuti ndinotonga ndakagara pachigaro chine mheni. Pakunzi paMercy City pane mana. Papedza kuita mana pane tsvimbo yaAroni. Tsvimbo yaAroni yakabukira yemene. Tsvimbo yaAroni chakaita kuti ibukire igoiswa ipapo chii. Ndava wakabva naye kuEgypt ingori tsvimbo. Kusvikira one day kwaita varume vakati Moses naAroni hamusiri mega makadanwa naMwari. Vaidzi Kora naDhatani. Zvikanzi kana nesuwo vana vekwaJudha takadanwa naMwari. Chimbotipaiwo mukana titungamirire vanhu. Tirove sevhisi basa rifambire mberi. Bhaibheri rinoti Mozisi ndobva watayo. Hazvinetse kana mati imini munofanira kuita mapurisita. Ndoda kuti muuye netsvimbo yenyu mangwana. Kwouyawo Aroni ouya netsvimbo yake. Todziisa muuvepo hwaMwari. Ichabukira ndoyasarudzwa naMwari. Zvinonzi mangwana vakasvika vakaona yaKora naDhatani yakaoma riri danda. Kutarisa yaAroni yange yatova nemaruva, yange yatova nemafurutsu. Mwari wakati hazvina kuguma zvakadaro, vanhu ngavafe. Vanhu vakafa pasi pakamedza vanhu. Vachipedza kufa Mwari akati tsvimbo yaAroni haisiri yaAroni, yakufanira kunogara paMercy City. Ndava inondirangaridza hasha dzangu pandakauraya vanhu. Kuti pahasha dzaJehovha dzese nezvinhu zvaanoti ndakatourayira vanhu hazviitwe. Waiti ukafunga kuda kuuraya vanhu, waiti ukatarisa waiona ropa regwayana risina gwapa, risina charakatadza. Wofunga kuti ndouraya here munhu asina chaakatadza, but achitarisa anoona ane chaakatadza. Wakuda kunodena hasha, woona kuti haana chaakatadza nekuda kweMercy City yeropa raiyerera. Chiterera dzinonzi mercy nawo ndodzinonzi Jesu kunyange wakanga usina kuziva chivi, haana kuita chivi. Bhaibheri rinoti wakava chivi. Kwete kuti wakaita chivi, akatova chivi iye. He becomes a sin. Varume, kune chinhu one chinomuvha denga, chekuti kunyange denga ranga risina purogiramu newe, ranga risina kumbokurangarira, wakachemera nyasha woti Jesu, inzwaiwo zvandiri kunzwa, inzwaiwo tsitsi, firaiwo zvandiri kufira. Ndiri pano nhasi ndiri rombe, ndiri rombe, but firaiwo zvandiri kufira. Kune vanhu vekuti life yako unotonyatsoziva kuti ndakatadza, ende Bhaibheri rinototi mubayiro wezvivi rufu. Kune munhu anonyatsoziva kuti ndakavhiringa, ndakamborarama ndisati ndakuziva Jesu. Zvandiri kusangana nazvo nhasi, zvandiri nawo nhasi is as a result of zvandakajigara mashure. But the only way out is to cry for mercy. Kuti musatarise zvandakaita kumashure, tarisai paMercy City pane gwayana risina kutadza. Mungondiwanira nyasha, mungondiwanira tsitsi, mungonzwawo zvandiri kunzwa. Chinhu one chekuti Jesu kunyange wakadini haagone kuchirwisa. Haagone kunyange one zvaakataura kuti ngatisaendei kumaCanaanites, but pakadeedzerwa kunzi have mercy, have mercy, have mercy, have mercy, have mercy, have mercy. Why? Do you know kuti chinhu one chakapotswa naSatani chaakatadza kunzwisisa pakauya Jesu panyika? Waifunga kuti bhetoro yacho
yaive yekudhistroyana, yekurwa nekudhistroyana, asingazive kuti battle yacho yaive kudemonstrata love. Ndakutsanakura kuti unoza Satani, assignment yaSatani achiri kunzi Lucifer panyika. Akanga akauya panyika muGarden of Eden kuzodemonstrata love. Lucifer ndiyo one girozi yaigara pakati pevanhu muGarden of Eden. Dzimwe dzese dzichigara kudenga. Waenda kudenga kana yanguva yeservice, wosvika wosvipa Mwari, woimba. Kana service yapera wodzoka wogara panyika. Bhaibheri rinonzi waive nematombo aipenya muviri wake weshe. Saka paaiuya panyika, paaienda kudenga kana wosvipa Mwari, waidzoka matombo awedzerwa pamuviri wake anopenya. Ouya kuzodemonstrata kana kuzoratidza vanhu rudo rwaMwari. Kuti ndaenda kudenga kunodanana naMwari. Tarisai rinonzi rudo rwaMwari. Makatarisa Satani uchipenya, Bhaibheri rinopenya kutaura kuti pakati ndiani akafanana newe, akudhibhitwa Isaiah 13, pakati pevamwe vanhu vese. Zvino kuti iye Satani waipenya, aichirunzi Lucifer, waipenya kupfuura dzimwe ngirozi. Saka waiuya panyika kuzoratidza vanhu kuti makadanana naMwari, munogona kuita zviri nani. Tarisai kupenya kwandiri kuita, ndabva mukunopfekedzwa naMwari. Ndobva watadza assignment. Jesu achiuya, Satani watadza kudzivisa kuti mission yaakatadza Jesu auya kuzoiita panyika. Jesu haana kuuya kuzorwisa Satani, wakauya kuzodemonstrata love. Satani achiona Jesu achiva pamuchinjikwa, waipembera achiti afa, havasina umwe achadzinga madhimoni, vasingazive kuti Jesu wanga wauya kuzodemonstrata rudo rwaMwari. Kuti kunyange makatadza, kunyange musingakodzere kuporeswa, kudzikinurwa, but ndinofanira kuita mavanga andinova nawo anoita kuti muporeswe. So chakaposwa naSatani ndechekuti chauya kuzodemonstratwa naJesu rutori rudo. Wakatomurova zvakanyanyisa, zvinotoratidza rudo rwaari nawo towards vanhu. Chinhu one chinomuvha Mwari, rudo. Ndaudza vanhu ndikati definition yaMwari, God is not miracles or prophecy. Bhaibheri rinoti God is love. Period. He is love. Saka panongoti have mercy on me, abatwa Jesu. Kunyange ambomudza kuti handikakudanirwa imi, service yapera, madzimai endai, zvikanzi have mercy on me, abatwa ndava iye ari kunzi ifilaiwo zvandiri kufila. Ivaiwo nerudo kunyange ndisingakodzere. Don't declare nezita raJesu. Don't declare nezita raJesu. Rukuona Jesu uchisimuka, kunyange paanonzi haatenderwe kusimuka. Vanhu vagotarisa vagoti Jesu wasimuka, wakananga kumba kwani? Kumba kwemunhu anonamata steregeri, anoita ma-all-night prayer steregeri. Jesu agoti kana ndananga kumba kwemunhu ari kuchemera rudo rwangu, munhu ari kuti have mercy on me. Kunyange vanhu vachikuti haakodzere, varume kune vanhu vakasiyana. Kuna umwe munhu achiri kunzwa kuti ari kuitirwa zvakanaka naMwari, zvekuti ari kuda dzidziso achifamba naMwari achikura. Woita umwe munhu ari kuti mufundisi, ndakadzokera kumba nhasi, pasina chachinja, handizive kuti ramangwana ndichariona here. Chandagona kukumbira ndechekuti have mercy on me. Why? Jesu aitoziva kuti ndakaenda pamuchinjikwa, ndakazaidzisa murayiro, ndakaenda pamuchinjikwa, ndinenge ndavhura dhoo remaCanaanites kuti tivanatsa. Saka ndakawedzi muCanaanite waive nemachances maviri. Waigona kumirira Jesu kuti aende pamuchinjikwa. Kana Jesu aenda pamuchinjikwa, vochitanga kuporeswa nekudzikinurwa nekuda kwaJesu. Amen. Kana kukumbira mercy kuti Jesu kunyange zvisati zvaakuita, kunyange muchiri Jesu wemaJudha, but chikondwaniraiwo tsitsi, chikondwaniraiwo tsitsi. Inzwaiwo tsitsi nesituation yangu, inzwaiwo tsitsi. Ndakaenda kuti one day Jesu achidzinga dhimoni, anoti akwira mugomo aenda kunotransfigwa, kwakasara madisciple 9,
madisaipo akatraya kudzinga dhimoni rakaramba kuenda, vakatraya rakaramba kuenda. Zvinonzi usiku hwese richiramba kuenda. Jesu achidzoka ndobva avingwa nababa zvikanzi ndauya nemwana wangu ane mweya wetsvina, ndamupa vadzidzi venyu vatadza kuridzinga, havasi kugona. Ridzingireiwo mwana uyu. Jesu ndobva wadhirivha mwana, achipedza kumudzinga. Zvinonzi vadzidzi ndobva vaenda kuna Jesu pasaidi vakati, Jesu, tiudze kuti nei tatadza kudzinga dhimoni iri. Zvikanzi zverudzurwa hazviende kunze kweprayer nefasting. Zvichireva kuti zvinofanira kuinvolva prayer nefasting. Ende Bhaibheri raitoti yaive tsika yaJesu yekunamata mangwanani ega, vadzidzi vakagara. Ndo vaizovingwa nevanhu vanodedza Jesu kuti chiuyai vanhu vaungana. Zvireva kuti vaisatsanya, vaisanamata. Amen. Samara maFarisi akauya akabvunza akati, inda vadzidzi venyu vasingatsanyi, vasinganamati. Zvikanzi naJesu vanotsanyirei, vanonamatirei kana chikomba chichiri navo? Pane chabva pandichaenda kudenga ndo pavachaona kuti kutsanya nekunamata zvinodiwa. Amen. In other words, musikana uyu kuti aministirwe deliverance, Jesu haana munhu wani waakamboministira deliverance asipo kunze kwethe Canaanite woman. Paitorikwaya kuti the Canaanite woman aifanira kutanga atsanya, but chaakumbira haasina nguva yekutsanya. Ndaka mwana wanetswa nemamhepo ari kungoti, Jesu, have mercy on me. Unaziva? Mwari kana auya anoshandura zvinhu. Unodaidzwa kubasa kwausina kugoisa CV. Tangokumbira tsitsi dzake pamusoro peupenyu hwedu. Ndoda kuti tisimuke tinamate. It was on Wednesday, Thursday night. Mwari pavakanditi ndoda kuti uite chinhu one. Ndava maprofita ese, maapostora ndovatuma kuti varidze trumpet. Ndoda kuti unoridza trumpet remesi. Zvikanzi ndava kune vanhu, teereresa, kune vanhu vekuti vamwe vacho havazivi kuti nei matambudziko angu mamwe acho asiri kupera, nei Mwari vachitongo asiri kupindira area izvi. Vamwe vacho macases, but vamwe vacho dzitori hasha dzangu dziri pamusoro peupenyu hwangu. Vandoda kuti unoridza trumpet. Ndava trumpet parairidzwa kwaIsraeri kwainzi after 70 years Prisita waitora trumpet woriridza. Ndava kwaIsraeri kwaive nevaranda 2 matypes evaranda. Kune muranda wekuti mune mhosva dzamakapara, kwaitorwa mwana wenyu otanga kushanda pamba pemunhu ari muranda nekuda kwemhosva dzamakapara. Koita varanda vainotorwa nekuda kwekuti vakanorwisa rudzi rwaMwari, vobva vakundwa votorwa voitwa varanda. But Mwari wakanga wakati kunyange muchivapanisha nekuti vane zvavakatadza, nekuda kwekuti vane pavakarwisa rudzi rwaMwari, ndoda kuti maprofita azive chinhu one. Kana 70 years dzakwana, ngavaridze trumpet rekuti vasunungurwa. In case kune umwe muranda asingatogone kuverenga, 70 years dzakakwana, ngapaite muprofita anoridza trumpet. Zvichireva kuti kunyange azvaita sei, kunyange ari mudambudziko, kunyange muutapwa macho akamupinda only for 1 year, 70 years dzakakwana, panomboridzwa trumpet asunungurwa. Kunyange ane mhosva dzaakaita nezuro dzamuisa muuranda, 70 years dzakakwana, pakaridzwa trumpet asunungurwa. Kana anga akabata foshoro achishandira mahara, anoikandawo kuti trumpet rarira, ndanzi ndasunungurwa. Terera, Mwari ndobva wandiudza kuti ndoda kuti uzvizive kuti kubva nhasi, sevhisi yanhasi, zvichatanga kuitwa naMwari. Mwari uchakavha hasha dzake dzese dzaari kuda kuita pamusoro pako nekuda kwezvitema nezvawakakanya, nezvawakavhiringa, nezvausingazive, nezvaunoziva. Uchadzikavha neropa repaMercy City rinonzi ropa raJesu. Woti ukatarisa hachaone zvivi, achaona ropa raJesu.
risina chivi chaakaita. Wotrigwa kutanga kumuvha muupenyu hwako nekuda kwerudo rwaJesu akakufira pamuchinjikwa. My goodness, my goodness, my goodness. Mwari uchitaura neni wanditi kubva pano nhasi, kubva nhasi, musi unonzi nhasi, musi unonzi nhasi, musi unonzi nhasi, they shall be a turnaround. Zvirwere zvakauya as a result of my cases, kana kuti my sins, they are all going to disappear. Matambudziko kutsvodoka pakauya nendamo kuti wakazvivhiringidzira wega, they are all going to disappear. I just want you to raise your hands. Mudzimai wakagona chinhwani wakanyatso adresa kuti have mercy on me, mwanasikana wangu. Wakabva kurambana paMwari wako uchiti kune vanhu wakamira panapa une hama dzako dzaukarepresenta, vana vako, murume wako, mudzimai wako, vabereki vako vaukarepresenta. Vamwe vacho vakachakupa ize testimony. Vaunoziva kuti havatode kunamata, uchavhunduka vachikudza kuti Mwari wandishanyira manheru ndakarara. Kunyange Mwari usingashanyire vanhu vasinganamata, achakushanyira ivavo nekuda kwetsitsi. There shall be an outbreak of testimonies. Tsitsi dzaMwari, tsitsi dzaMwari. Hatichakwalifai pafavor, hatina nguva yekumirira process. But Mwari chandava kuchema dzingori tsitsi dzenyu kuti chindwanira iwo tsitsi, inzwaiwo zvandinonzwa, feel pity for me. One thing that I'm sure of, Mwari wandituma kuzoridza trumpet, handingamboriridza akatadza kuzadzikisa. Karaba. Nhasi pandandiri panguva yekumediteta, I saw sort of like chariots. Wherever I'm living heavens, ndauya kuzoshanyira vanhu. Pane nguva yakanzi naJehovha ndigare kusvikira zvanaka, kusvikira vana vaJezebheri vafa. Pane mumwe mitemo ichagurwa naMwari nhasi, kuti zvako zvikukunakira kana zvanaka, mitemo yodzoserwa panzvimbo. Rabasakataraba. Hazvina basa kuti munhu anofanira kubatwa ari kubhawa. Mwari uchapinda mubhawa ozobuda kana abatwa. Ndozvinozvitsitsidza Mwari. Hazvina basa kuti uri kure sei, wakanyura muzvivi kana kuti hausati wakura zvekuti Mwari akusvikire. Mwari uchakusvikira pauri ipapa. Sakata. Just raise your hands. This is a dala, this is fair. The right seat. Ralabaya Sakata Laba. Marwana was Jacob, I love, this is our head. In the name of Jesus, you are the candidate of love, of compassion. Leanja Baranda Kandaya Baranda.
kunaya unge mvura. Saka kana pamusoro pako chirwere chaikunetsa chirambe chiripo, matambudziko aikunetsa akaparipo. Rabarashata barabarabara. Ndauya pano Mwari, handina umwe musi wandinoti ndikadzoka next time ndinozoitwa zvakanaka. Nhasi changamire nhasi. Rabayabaya. Ndava ramangwana handiziva kuti rinosvika here kana kuti harisvike. Rangarireiwo mhuri dzedu. Hatizive kuti ramangwana richavasvikire here kana kuti harisvike. Varangarirei nhasi. Have mercy on them. What can we get if we sell a little?